Madoka cherewa na tsano na sangwadzi tikutamire kunhaudzo manhoko dzozuwa rogumi nonomwe mwedzi uno waKakunguru. Nyasi gurukota raMnangagwa Tino Machakaire atenga motika yorudzi rweRollsRoyce Phantom akagoibhadhara mari inoita zviuru zvemapondo $360. Zvatorwadza vamwe kuti idi mari agoiboyepi, asi isu tikuziva hedu kuti ndiye mumwe wavanhu wagoita kupura mari nomusana apo wakaita kupuwa zvinhu kune iyo command agriculture yawakagoita mazuva aye yagogwarasha mabhirioni 3 asi nyika ikangoramba ichindosunza. Ipapa pariba agoziva kuti zviri kumbotekaira sei, asi tichagokunyepai kuti paine zvimwe zvaburika. Iye Tino Machakairepo kare ndiye mumwe wavanhu tagoziva nyasi kuti ndiye mumwe wavanhu agoita kuenda kopa zvinhu zvatagokunyepai nozuro kuti zvakapuwa nomakambani 10. Kambani yacheyo Tino Logistics ndio imwe yomakambani akaenda kopa zvinhu kuna vaMnangagwa kuita kupuwa hedu, asi mari dzedu pokare. Ipapa ari kunzi ndiye futi mumwe wavanhu vanosenzesiwa naTagwirei kuti agoite zvokukama mari yomunyika wachiendesa hawo kuita zvavanoda. Idi mabi angu pakaita kunyangariwa chaiko apa. Munyaya ichangobva kuitika kwaichumbiwa chaMbuya Nehanda chahakiwa negonyeti nyasi, zvatorwadza vazhinji wanga wakaringira kuti chichaitawo nguva refu chiribe kuhakiwa. Takambozviziva hedu kuti nokutekaira kunoita magonyeti munyika medumu aiwa chinotohakiwa basi. Heno kuti sei waribe kuisa kuti magonyeti akwanise kugopfuurawo noipapo. Ipapa itori batai murefu batai mupfupi chaiyo nohakawo kuti waibise ipapo. Kanzuro yeguta reHarare yagotiyo yatsvaka vanhu kuti vaende kokoromora zvikwereti zvavo. Wati vanhu vanozvikwereti zvokanzuro vakufanira kuti vaende koreketa navo kuti vagone kuita hurukuro kuti vobhadhara sei mari dzavari kukweretadzo. Kanzuro iri kuti iri kukweretiwa nohurumende nomakambani novanhu mari inopfuura mabhirioni masere, iri kubva yatadzisa kuti vaite basa. Idi mabi angu endaimo ringaimo kurukure nawo kuti zviitike zviri nani. Kambani yeGMB yagotanikiwa pachena kuti yenge irikuda kumanikidza basa wayo kuti waende kobayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Izvo zvinova zvisiri pamutemo. Kureketa kuno wagonyorerwa tsamba yekuti wese anenge aribe kubayiwa panopera mwedzi uno ngaarege ache kuuya kubasa, agarire kumba kwache. Heno mabi angu kuti zvichagoperera papi, ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda kupi nokupi, asi izvi zvinuba izvi. Wamwe wavanhu munyika medumu wadoka vari kundoti ko hurumende yadiko kundoita kuti vanhu vazhinji wagare kudzimba kuita zvatakamboita pamupfibwa wokutanga uya. Heno ipapa inyaya yekuti vanhu vanosvika 100 chairo wakagwarashiwa nokachivereka kuya kodziwa mupengoka. Izvo zvaita kuti vanhu vazhinji varwadziwe nokusha. Heno mabi angu kuti hurumende ichagodini, asi tinoziva kuti nzara aiwa mutongo mukuru unokunda chirwere chodziwa mupengochi. Purazi reSidhakeni kwaiwaridzi waro wagopuwa mazuva 14 chete kuti wabvepo wari kuda kunzi wabisiwe ipapo. Idi zviri kutovarwadza nokuti waribe kupuwa purazi rino hurumende wakaita ari kutenga nomari yawo wegani. Zviri kuvarwadza heno kuti kumandareko kune chabuda chere, asi tinoramba takandoringa tichigokunyepai kuti zvinenge zvimbotekaidziwa sei. Kwaijore guti ndianzi agobate matomu kana waezekere guti wachinge wasiya basa. Waezekere guti wakwegura zvokutoti wakuringira kuti wachiende pamujandirere wakamirira hawo nguva yatenzi. Heno mabi angu kuti vamwe wachazvigashira chere kana kuti manye wacharamba wachida kurwisana kuti waite ndiwo wanosiyiwa wari panyanga. Heno mabi angu ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimboenda nokupi. Vanotekaidza nhabvu munyika wozifa vari kusha kudzinga murairidzi Loga. Heno ipapa agonzi kwai wamirira kuti wagare wagorekete nezvokubasa hwache iwo wanga waita kurwadza vazhinji. Heno kuti chagoringa kuti wachagomudzinga chere kana kuti wachatadza kuzviita, nokuti ipapa vanogona kunge wachitonyudziwa mari tsvinu chaiyo. Ticharamba takaringa kuti zvinoenda nekupi, asi vanhu vese waita kudichiwa naye wachamudaba, waita kufinhiwa. Heno kuti zvichaperera papi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai Botswana ichagopa vanhu vanosvika 15,000
Mishonga yakasiyana-siyana yodziwa mupengo. Kwai ipapa vanhu vakabayiwa kamushonga kokutanda kuAstraZeneca kakabva kandopereredza. Waicheredzera kamushonga ka saka wakutoda kuwabaya kamushonga keModerna kana kutoti koPfizer chaiko. Hino kuti zvichagoperera papi, asi ndizvo zvakukurudzirwa nobazi rezveutano pasi rese kuti zvireke kugoitiwa izvi, kuti nokuti mishonga yacho inozikanwa ba kuti inosenza sei ikange yasangana-sangana. Nyika yeEthiopia kwaida kuvhara mizinda yayo inosvika 30 chayo pasi rese. Izvi zvinotofadza nokuti warikuda kuti waedze kuchengetedza mari yawo nokuti homwe yawo yakasungikana kureketa kuno. Zvinotofadza dai wekodu wagokopawo manotsi akanaka akadai. Mumwe watungamirira wekuKenya William Ruto kwai agoti iye ada kuti nyika dzese dzokumabuda zuva kuAfrica dzibatane dziite nyika ibodzi dzitungamirwe naMuseveni. Hino kana vamwe vakazvibvuma, asi isu tinenge tichindoti hwarawa ngadziende kumupa dziende kozorora idi dzitambe newazukuru chaiko. Iwo waMuseveni ndo tezvara wasvinu watinodawa wagoisa mukuwasha wawo kuti aite ndiye mumwe wezvipangamazano zvawo Idi Mabiyangu. Aiwa zvakatooma Mabiyangu, asi kwaari aiwa zvakatobhadhara wabi edu. Kwai Cuba ichiri kuita vanhu vari kuratidzira vari kuda kutoti hurumende ibvumire kuti wagone kutenga zvinhu zvokudya pabodzi pono mushonga kunze kwenyika. Hurumende yavo yenge iri kuzvirambidza, asi ipapa tinototenda kuti yazobvuma kuti zviitike izvi. Dai zvaramba zvakadaro. Tichienda kuEurope, kwai Belgium neGermany ndo nyika dzanyanya kurwadziwa nomafashama auya aya ekutoti wari kutosaya kuti woita sei. Ipapa nzvimbo zhinji kwai dzichiribe magetsi, apawo kuri kubva kwaita kupisa nomvura iyi yakaita mukatakata. Aiwa heno Mabiyangu kuti wachazvikona chere, toramba tichindoshuvira kuti wagozvikone. Wokwedu dai wakareka kugoita mapwapwa okuti wada kutowabatsirawo sezvawakamboita pakatanga dziwa mupengo kuChina paya. Munyaya yekugumisira yanyasi, kwai Italy neSaudi Arabia dzada kuti dziite kumubatanidzwi wavo kuti dzikumbire kuti ndidzo dziite dziri kutambirwa mutambo World Cup wegore ra2030. Hino kana zvikabudirira izvi, nokuti Saudi Arabia inonyanya kutsikirira wana amai ikweyo. Tichiri ipapo Mabiyangu, aiwa panyasi tadipfama. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.